Vatungamiri wechibvuwi, vatungamiri wedunhu vari pakati pedu, vana mai naana baba, vakomana nevasikana, ndibvumidzeiwo ndingotorawo mukana uno kupa zvakare ruremekedzo kune vatauri vedu vakakokwa watiri kuziva kuti Mwari vane chekuita pakati pedu. Ingochingamidza ari pedyo newe uti Mwari wakatendeka, haudzokere zvakadaro. Dzatotanga kutongwa uye dzichatongwa uye dzicharamba dzichitongwa nekuti ndiye Mwari uye wakatendeka mazuva ose. Womubvunza woti ini ndatoone Nyatsime testimony kare, iwe unayo here? Tongoramba tichinamatira kuti Mwari varambe vachitiropafadza. Havana pavakatiunganidza vakatisiya takadaro. Our lives will never be the same again. Zvinonzi paunoita chiro, simudzawo zvakare zviri kurwadza pachiri kuti zvikusimbise kuti Mwari vane chinangwa. Hautonhorerwe pasina. Pano pari kurova kamhepo asi kari kuda kuunza matestimony. Ndinoti Mwari verugare vatibatsire, Mwari verugare vatiitirewo zvakanaka. Vatauri vesoko sekutumwa kwamaita naShe. Ini ndakanzwisisa zvakare kuti we are blessed differently. Kana Mwari akakublessa nekufamba, famba uchirizhaka vhangeri racho. Kana akakublessa nekuparidza wakamira, rowa wakamira. Kana akakublessa nekukwira papurupiti usingadonhe, kwira. To God be the glory. No kuseka hedu, asi tiri kuti Mwari ngaatiitire zvakanaka. Ende kana warinzwawo uri kunzwa kuti zvaakuswinya ndisimuke kumira nemuparidzi, it's not a taboo, it's never a taboo muzviro zvenyasha. Mwari vatibatsire, Mwari vatiitirewo zvakanaka. Ndinofunga vanga vachingamidzwa. Mwoyo wangu uri kufara kwazvo nemhuri yatakawedzerwa nayo. Ah, vanga vachingamidzwa kare nai. Ah, ndingadisa vafudzi wangu, uyai. Ah, takawedzerwa mumhuri yeusandiri. Aha, and they are powerful and power packed. Uyai pamberi. Ehe, chiti mari kuramba ichiwedzerwa kuwedzerwa, kuramba ichiwedzerwa kuwedzerwa. Very young and energetic. Oh, glory be to God. Dynamites come in small packages. To God be the glory. Vadikani, gore rino takawedzerwa zvakare nevamwe mabasa. Ehe, all the way from United Theological College, Mwari achiramba vachivatuma pakati pedu. Tina mufundisi Kusena pamwe chete nababa namai, I mean Seke Central Circuit. Oh, to God be the glory. Tina mufundisi Maunganidze namai, taimbove navo basa rikabatwa pahwedza apo. Mwari akavatendera zvakare kuti vange vainesu gore rino. Mufundisi Maunganidze pamwe chete namai, mhururu nemhururu, tichitenda vari paSeke North, paSt Andrews apo. To God be the glory. Tina zvakare mufundisi Vaida Sanganza, taiwe nawo zvakare pamufusira apo. Manje manje apa sadunhu waitosheya purupiti nawo kuKempton Park, South Africa. Tikatopfuurawo nepapa apa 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 tiri kuendayo, tiri muchadengawo mune nyasha, takwidzwawo nenyasha. Tinoda kutenda munhu waMwari vari kubata vari paZengeza neZengeza Central. To God be the glory. Tiri kutenda zvakare pakati pedu tina mufundisi Zvingo, vari kubata zvakare vari paSeke East Circuit. Mwari wedu akanaka. Tinoramba tichivanamatira vabasa. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Mwari wawedzere zvishuwo zvemwoyo pamunenge muri muno. Chechi, ngatimbosimukai kufarira ufudzi. To God be the glory. To God be the glory. Tinoda kutenda zvakanyanya. Vakambosumwa ende zvakanaka kuti tingozvitaura vatakawedzerwa nawo zvakare in our midst. Mufundisi Mayeka, muri papi? Uyai, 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 munhu waMwari. Is the first gathering yemutoo uyu yataita mapo. Vari paDombo Tombo neRusike Mission Area. Ehe, mhururu chechi yaJesu. Mama vari pakati pedu, havasi maika, havasi ba. Toda kutenda. Wadikani, ngatipururudzei mhururu nemheterwa tichiti Mwari wedu wakanaka. God bless you so much. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tiwachingamidze tichiti Mwari vakuropafadzei. God bless you. Tinoda kutenda utungamiri hweChibvuwe. We are proud of you. Handisi ndazvitaura but zvataurwa neofisi huru kuChibvuwe ende vane thesis inoprova kuti we have a vibrant MUMC inoshandiswa naMwari ende iri very humble ichida basa raMwari. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Hatigone kutaura nezvechitima tisingataure nevabvuwi. You are so wondrous and Mwari vakuropafadzei. Mazviita, tinoda kutenda. Ndabva ndakumbirwa kuti tinamate nekubva tanamatira tafura yaTenzi yatichapiwa nemutoo uda kuitwa panapa. Kana ndiani anotadza? Chechi, ngatisimukei tigashire chikomborero chenyasha kuna Baba wedu akanaka vakatendeka muzita raJesu. Tibvumidzei Baba, tikutendei. Mukavhura suo hapana anovhara. Mukatanga chakanaka matiri hamuzorore kusvika chabudirira. Uye makatidzidzisa kuti munorwa nevanorwa nesu. Pamanheru ano panzvimbo ino ndimi makavhura suo rerevival ino. Every force must bow down. Chese chingapokana nekuti tiitirwe zvakanaka tinochirayira panzvimbo ino. Pane vachauya vachiti joina manheru, vamwe vaine zvinangwa zvavo, but for the sake of your glory, for the sake of your glory, all satanic forces under our feet, principalities of darkness, the devil is a liar. Makatipa nzvimbo ino for a reason, uye mukati kana ndakupai muchatonga. Tibvumidzeiwo timbotonga paivhu rino, umambo hwenyu huonekwe uye zita renyu rizivikanwe. Nyatsime forces of evil have no power. We break every force that is against kuparidzwa kweivhangeri. Pane zvitsva zviri kuuya neevery word richauya newaparidzi pano. We finish every word with the power of the Holy Spirit. Paite michato ichaburuka pachashumirwa nemuparidzi wekutanga. Paite kurapwa kuchaburuka pachashumirwa nemuparidzi achatevera. Pauye kusunungurwa kwemhiko. Paite mbanje dzichashaya simba. Mweya wekusvuta zvinodhaka uchashaya simba. Toti this is what the Lord has gathered for us. Tinokutenda Mweya Mutsvene. Tigoti pakunoyedza mangwanani, we will shout Ebenezer, this far the Lord has brought us. Chitichengetai nechikafu chagadzirwa, chitisimbise panyama. Taramba chinotorwa chinorwadzisana nenyama, taramba chinotorwa chinosimudza hosha. Tiropafadzei patiri kuchitora, muchiropafadza nehomwe dzanokorwa nematura apindwa. Tinodzosera mbiri yose tiine kutenda kuti nyasha dzenyu dziri pano dzicharamba dzichitichengeta kubva zvino kusvika tichipedza nekusingaperi. Amen.